Chibaba icho. Bro. Ijo seguru. Long time bro. Kita jeko udah tumanai tumazinda tunyokotona bol mazino. Wala masteri yacho. Kati ngoti ndina sponsor waiziwa. Bape. Sponsor mwana tukuzere magere. Atamukuta mapiramidi ere mnangoti. Sanangureka turu waziko piramidi tongo joina katepe zinde karacho. Unobvunza zvakanaka ndokuudza kwete unguconclude. Iwe piramidi yakutaura ika isitombori. Ukona maitsitsira. Wafila. Ndokutaura kuti presence yangu chete kungosvika nesatisfaction. Monetization baba. Tape maitsitsi. Namumzi yako same age kudai sofa donzera na maropes tape namumzi yako. Zviri kwerezo. Kwani tumatuke ituriko twakazara utwa. Vanongo kana usingafile around chine basa imari wangu. Iwe ukagononanganisa kadhiri kako kangomonetizwa chete hauna chekuchema unoda ucheme. Sadar. Tisi tungora matuke ingwani ngatinomhanyika mutsendende romhanyane vamwe. Unoita zara aiwa. Unongo iwe kana uitongo wakutoti donzera tutambo zve zvakunetsa ze ngempinde mudeni. Babu. Bo time. Banana mamoves. Nah, he's not getting me. Aiwa. Kwa uri kubvapi kwane zvinhu zvawakabata izvi? Maswera se mama. Taswera maswera. Maswera. Wabva ipi nezvinhu izvi? Izvi tawina. Waiwani epi mara windi kubasa? Tawina tournament kubhora saka ndabva ndatenga bhutsu. Iwa zvinhu zvawakakuda kutiitira panoka izvi? Uita zvinhu zvako neungwaru izvi? Already. Ndapapona baba. Ina ndizvinzwisa kuti wai maijeju achingoramba achidzoka kumurume wavo achingorohwa chete. Vari kurohwa zvisingaiti. Asi iwo kadaro murooro wangu ndinokurova zvokuti. Musakwate. Musakwate. Ndini ndichanetsa mukadzi. Idaro kutsvagira chishugamama bho chekuti ndicho pamwe chingatondirova kutoti nini ndinganzi ndarova mukadzi. Chishugamama chei chekudii chokuita sei? Momzi. Chinenge chichinditengera kamagunanzika zvese bho. Nditombodi kana kuzvinzwa izvozvo. Munhu ngadzidzokushandira idya cheziya. Shanda nemaoko akwa. Ndozvinzangu ndosekuone momzi. Tasa maonyo maoshandira andinoita ndinofanira kutotuita. Munhu ngashandi. Toda kuchengetwa nevamwe vanhu. Ndapanza. Unofanira kutozviteedzera izvozvo. Kwete zvako zvana shugamama zvauri kutaura. Handidi kana kuzvinzwa kubva nhasi. Wandati ndikujoka one night mama. Makuda kutodhipisawo zvinhu. Kana. Ndo zviri kutoitika. Wambozvitaurire hazvina kunaka izvozvo. Munhu ngaashande. Ndapanzwa zvo. Hapana kana chekukwata chakatorisa. Jedza, hi, how are you? I'm okay, how have you been? I'm fine. I've been looking for you all around. Where have you been? I've been around. It's just that I've been busy lately. Okay. Clear your schedule, man. I've got big plans for us. Yeah, we can go to Victoria Falls, you know. Of course, I need to dress you up. I'll take you for shopping. Victoria Falls? Yeah. This weekend? Yeah, this weekend, think about the view, the luxurious life, the hotels, the comfort, the soft life. Okay, I'll see you later.
That's all right. Keep in touch, eh? Okay, good day. Thank you so much. You're welcome. Okay. Ndokukuritsa mukota takafitana kana kana ngazvikanzura mombe yeumai wakabisoni machava takatozomesa hapana kana chekubatatakatorisa. Alright, bro. Muda kwendeswa kuvic falls anditi. Mubva mandituma designer clothes kwenye tumajava twamjano ro America uko kuma forest. Boy mwangu ye. Una PJ, I need to be honest. I feel like handisuda kuva disappoint. Una ashavanditira zvinhu zvakawanda shamwari masinde avanditengera nezvinhu zvavanditira zvawandisa. So disappoint. Unochiza wira. Iwewe alright. Iwe uri mpenzi wangu. Wakutonditsanangurira kuti iwewe monzi iyi yakuda kutokuona iwewe kuti ufambe musame trench. Barara bo, chimotsanangurira iwewe. Muupenyu hwako iwewe chichaunoshuvira kuda kuita iwewe. Nangu ndoda kungobuda mazviri but ndakubuda ndisina kuva upset wezi. Ndakubuda ndisina kuva upset. Bro. Usina kuva accept the first time. Atukatochikere masili. Iwe ndati ku upset man kweta ku accept. Hey bo accept respect iko. Vantu majeko twese twamugurova nditotwiri kwawo. Yeah, meet my friends, my special friends, Jedza. Jedza, meet my sister. Nice to meet you too. So, my sister, you found yourself a new young man, huh? Very handsome, young, energetic, and full of life. Keeping up with the trends. Yeah. Isn't that Jedza? I see. Enjoy it while it lasts. Yeah. It's our time. It's our time, man. Young men don't stay forever. Young, handsome, full of energy. Why do I feel like a metal? Why? You can do this and my life is weird. Kwewe uri kubvepiwo ndikubva unokutsvaga kwana PJ uri kubva kupa waswerepi? Swear mama. Chii chaitika mwanangu? I'm to be honest mama. I feel like ndafana ngorarama life yamakandidzidzisa because hakuna zvava zviri kundisvitsa. Ndauda kusiyana nazvangu mama, ndingorarama life yamakandidzidzisa yekudzidza kushanda nemaoko angu. Wazvionaka mwanangu. Yotenda kana wazvigashira. Sure because kutaura chokwadi maro yenyika yapera. Ndingatopera ndikada kuramba ndichitedza. Wazvionaka mwanangu. Aiwa hapana chakaipa mwanangu, handeikumba. Alright. Asi maswera zvinbo. Aiwa taswera zvakanaka. The main reason and Panapa is I want to thank you for everything that you did for me. I do appreciate it so much. But that don't work with it. I now, to be honest, I can't do this anymore. So you want to live this soft life? Yeah. Huh? You will miss all this, yeah? Yeah. I wouldn't mind Jango because to be honest, I feel like it's not for me. Like this meant for that. Because ndadzidza kuti munhu unofanira kungozvichira zveziya rako raunongoshanda. So
To be honest, I can't do this anymore. So all this time I underestimated you, right? You are much more stronger than what I thought. Ah, really? Yeah. Thank you so much. Inangu andichagare ndakumboenda. It's fine. Good luck, Jedza. Thank you so much. Hello? Yeah, I'm not fine. You still remember Kamana Keke? I invested a lot and I'm very angry and bitter. Yeah, he just dumped me. Can you imagine? He just dumped me. I invested a lot of money on him. Ndakashandisa mari dzakawanda pamwana uyoya. I invested a lot. Aha. Manje, I'm going to revenge. Achatomubuda munomu. Ndombonzani kwenini ari kumubuda munomu.